Muri Zimbabwe, aiwa, Nelson Chamisa azomudzidzira Zimbabwe, Nelson Chamisa azomudzidzira TSHABANGU yanga yaparara, aiwa, azofuma pati yake finally. Muri Zimbabwe chinhu zviri kushoka nokuti Zimbabwe yangozara blue chete, yakutonzi blue movement. Aiwa, muri Zimbabwe sada muendera mberi nenyaya iyi, nokurudzira bva wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Taboshana mabudhitsi anokupa pari paZim News Live nekuti muri yeZimbabwe kunyangwe Africa yose yakutozviziva, mamwe makandisi ese emuAfrica akutoziva nokuti unoona kuti nhau inobuda Africa Beautiful Wind newspaper rinozivikanwa ichinzi Chamisa resurrects Zimbabwe more in opposition from ashes. Muri yeZimbabwe TSHABANGU ship kana kuti bhoti reTSHABANGU parakanyura ichipera, aiwa vanhu vakati aiwa TSHABANGU opposition yeZimbabwe yachizopera manje, asi taona kuti muzuva ranezvino Nelson Chamisa anozviita nokuti zvinonzi Nelson Chamisa a young man groomed by elect opposition icon Dr. Morgan Tsvangirai for the future to lead, yes, resurrected the main opposition in Zimbabwe again from ashes. This time it's a yet to be named blue movement that is being launched throughout Zimbabwe. It's a massive. We reported a week ago Nelson Chamisa saying something massive was on the way. It's here. Ndopatiri kuona aiwa akaunganidza vanhu vakamuunganira vada kunzwa kuti mutungamiri wavo ari kuti kudii, president wavo vari kuti kudii, aiwa azadza nyika yose yangova blue. Muri Zimbabwe sekuona kwangu unoona sekuti vanhu vese vanenge vari kutoda zvaNelson Chamisa, nekuti vamwe tikuona kuti havasi kana kumboteerwa nevanhu. Timotipai mafungiro enyu, pindai comment section medu, ava musangana kusubscribe, kulike pachinotina on the bell icon. Tambojana mabudhitsi anokupa pano paZim News Live.